Mira ndikudze something chinoitika mu life. Inyengoti imimi amudi kuzvibelieve. Handiti. Inini ndinogona kutsamwira mai maka. Kana kuti alright, let me use the situation ya Spraga. Ndogona kutsamwira Spraga inini handiti. Mai maka vanogona kutsamwira Spraga. Indototi handi chinomumamisa. But do you know kuti tikasvika pagedhi mai maka vanogona kutobva vatotaiwa mwana. Vatiti sike kunetsana kuriko, but isusu tinozongofarira aftermath. Kuti kana manetsana muchazogadzirisana here, ende kana magadzirisana mapa chokwadi here. Handi ndo zvakakosha mwana. Asiri zvere zvafane musiyo rasiniga vaida kushandisa situation yekuti nindanetsana ngende ofungoti vachamukokisa kuti andite rafu manje vakabva vadzingwa apa vaida ita dzvene nanhasi vakabva vatongobuda movement ngende parwarwa akabva rasiniga akuya sense mambo akutaura zvakanaka mwana vagara vanhu vanotobudira saka nayo zvaramba uchaita Aleki mupe laptop yake aindomba chimboenda yekumba imini ndokuboenda kozi muri musiki munofana kuzotika natane zvakafana nangende nyaya Eva yaitaura kuti akampa $60 tanetsana kuti aende kuti handei wakundibatsira nhasi wewe nandopa kuda ndopanda ngenda asi dofo anobva atozonyatso calculate kuti andifarira kwako iwewe kudonyendifara tofane nzara pano uchitaona kana senti mwana togona kutoshaya chikafu uchitaona kana senti neti nhasi ndanetsana nemudzimai wakuburitsa $60 but nezuro ndasina kana senti pamwe newe futi unotodya wakuburitsa koziri kubatsira kuita chimero iye manje azoziva kuti ngenda azorichi avape nguva yekuti vaunderstande munhu saka vanotofunga kuti ngende idofu kasira siniga siri zvo zvakadzingirwe rimwe vakandishamisa ndakazoti imi budai kakuda kushandisa advantage yekuti munhu akatsamwa Kati mukuti shika ivi kokuboha kwazvo uchisvika kumba uri palive ka uri kuona ngeni malotani vanhu vese vadzinga vaya ari kutongokondinya nemuvha komai guru vaya vabraiva ndikati budai karei makakazomusudo nemabhebhi ndakakanyadzisa pamberi pemabhebhi ndikati vane vahure saka iwewe usafunga kuti inini kana ndikanetsana nangende unokwanisa kuzomu inini ngende angatondite rafu ega zvikatopinda mumwe munhu ndokutondinzwira tsitsi kwake ikoko chonasisa wendiudzwe ndilodhu waiziya mwana chete asi ondozoti uyu munhu wakuchitodai ngoudzgonza vakuda kubatsa pesa vaisataura newe uchipaka moto chidiva itokubata rafu nhasi nokusindaenda trauma bonding asachonitodhera taramwanedo yamidi mudai ndo zvakaita futi vanhu kana champagne poida kundibira mwana vakatibira mwana vakatanga kuwirirana nenyaya yekuti vaba mwana ega iye mendi nemurume wake vakatanga kuwirirana nepamusana pemwana wekuba mukubatanidzwa nechisiki kuda kundibira mwana wangu namati yainge iri mitsa ka vakati mitsa todotora mitsa vakabva vatanga kuwirirana mwana mendi nemurume wake vaisawirirana that was a contract wedding but vakabva vatobatana because vanga vane 10 years vasina mwana apa angaita contract wedding yeyo unoziva varume ndo zvinongo vakangwara vanoshandisa vakadzi kuti unororera munhu mapepa then you get stuck into that marriage wazviudza iwewo kuti waiziya wobva watotaiwa bho rega nditiraye kuda munhu waiziya pamwe wobva watanga kutoda munhu papashaika mwana pobva poyo mwana webenzi mubva vati takuda saka vaifanira kutoita meeting sefamily kuti vakwanise kukonga saka vakatotanga kutowirirana ena handikunyebere musi watakatora namatai ndokutopararawo kwechi waiziya munoda kubonda netrauma nchamama zvinhu zvemovement izvi zvinongotariswa zvakafanana namabridjo thank you very much mabridjo anditi but you know what mabridjo do you know kuti pawakaita video riya I had already found out about Tete and Colorful's plans ndandatoita find out mwana mabridjo pakazoita video ndandatoita find out kudhara because tanatswa inini kuzotora mavideos nainini remember madays ekutanga ingogara ari kumba kozanga na Tete aigara na Tete so ndakatozotanga umposter after like
1 week or 2 weeks ndinaye. Saka vanhu vakafunga kuti adzoka ipapo. Ndatoziya kare. Mumwe akabva angoti ndikuenda kuEaster. Ndiye nanhasi. Kuitei kuEaster chidzoka. Unozvidzinga wega. Sane zuro colorful guys, I don't wanna lie. Hana munhu akamudzinga. Isusu taitaura nyaya tiri mumota tichitofunga kuti ari mumba. Zona hora kuti kudda kuri anga kaita pakadzoka. Acharepwa. Ndo patina ndino aiwa ndakaiona nezuro. Aiwa mabridge ndewangu. She's got a refreshing mindset. And in I like women who get it straight out the mud. She's not even from the trenches. Kuma trenches mwana, she's from the dust, alright. Tikatoti kuma trenches mwana, tukutaura zvegeto. She's from the dust. Wani kanopisira muZimbabwe ari uSouth. Unoziva kuti masocialite akawanda. Unoziva mwana. Shoma trenches ndozvinozviziva suri kutambura. Waiziya mwana. Usadaroka. Wobva wanoita futi mindset inotodarika. Waiziya. Aiwa mabridge, she's a real one, that one. Ndati ndashaudwa namaititi mwana. Vakati uchafa. Ndikangoona vanhu chete da ukubhagura. Kamukazondona ndine blue eye ndienda manzwa namaititi. Before mabridge ndakatanga kuudza. Ukati Satan apinda mumba. Asigete zvinhu zvarega chimba. Unoziva tongenda ndoprofita kamawo. Kati ndiye iwe. Satan apinda mumba. Ndiye iwe. Ulala pambedha. Anzada kufara nesu saka. Paunonoti Satan wacho akaoma mwana. Akaita kuti munhu angari aleti wachoka. Relaxa. And apana mwana chinorwadza sekudhirowa nemunhu watomboonera. Zvafanira kuti mukomana wawo usingadewe wakumudoba azokubetreya. Zvinorwadza. Sasiona ndatombo. Waiziya. Nezuro tacha ingodai. Shock after shock. Kokuti ndakarara kwana Kisimo. Isusu tatiriko. Achozviziye. Apa kwana meni nakashambisika. Achibora kuti yeboss. Ende imimi munoda kuti isusu toraramira varume handiti. Munoraramira varume, but imimi ndimonotoraramira varume because waiziya it's always about a man. Jesse, you are so innocent zino. No boa. Remember I'm still maloti. Pasina ulengendi. Sikamusepa mandichonge ndiri mukadzi wechibharanzi waiziya mwana. Zvavanotoziva. Ichi tubari pa live. Ndiani? Pa live ndingendi. Ifoni yani. Ndispragero. Ndingendi. Ana asispraga auya. Ndiyeka. Ndingende namadedido. Zvevana ava mwana. Asi mwana isusu topenga. Techirwisanireko nenyama dzedidzi. We came out with the same. Na iyeyu nekuti kane dumba kada kuonerero. Nyama dzedidzi. Kuti mwana kuti tiziye kuti zvatinoita isusu maweeks kukuti takazira pana madedi. Ite chiko titungoita. Inzwa hanzi musadaro ngende namadedido futi. Takatomirira ipo pano. Ko mwana kuti pataonana hapana mboti wakazodai kutongokondinya. Kungene zuro madedi wacho tatori naye. Saka inini ndinoda kutenda colorful. Nekuti aita kuti tibatanidza nehama dzedu dzangambotiparadzanisa nadzo. Asi mwana wakaona chakanakira kusava neutsinye. Dai wakavenga spraga waitomusungisa musi woyo. But waingozvinetera unenge usingatiode. Nasikatiode. Waiziya mwana. Saka havana chavagona. Havana chavakagona. Inini mwana ndakangonakirwa ne the way maactire akaita ngende about nyaya colorful tete ndisati ndakuiziya. But vangu wakuda kundiprova manje kuti after nyaya yataitaura yapera vangu wakuda kuiplaya situation kunge ngende achiri kuita se akutaura naye kana kuti ari kumutsvaga unga ari kundidrawa waiziya kuti ukologo. Saka ndatozofara pandaona inonzi ndikatozoona screenshot raketi rakaposta achitonga nezvaari kuprova.
cause ngenda inditi akafona achiti achithreaten achiti phone yangu ndipo ndonoti ende zveshuwa itaura nezvechi nezvefoni vapiwa namba dzaAbuja. Abuja wacho anomutsvaga akagara zvake asina phone yake zvangoita dhimo pepa dzokakumba right unotosvika pakuzviitira utsini iye anoshandisa phone yake kutsvaga mari mwana but akasvika pakutoti ndirega ndife nenzara ndisashandise phone achida kungoprova mwana umeita natswanda phone ka but waiziya but nezuro akaisiya because ane zvada upuruko kuti baba ame wada uba mwana azvakauya kunamo wana simukadzi uyu kadzi kumba kwake kwakarova baba ame vakangofanana nesu mwana avaziva hama dzakalafu iye hatozivi hama dzake because tagara naye nguva yakareba mwana zvekuti tofanira kunge tichitozi waiziya mwana iwe unofunga kuti watoti baba wangu wafa tingatadza kukuperekedza but uri kudrowa kuna mukwatauna kana munhu unoziya ikoko aitomboti anodzisha meni songoti isati draw yake akulona shamwari yake yaigara nayo basi munhu ari kutadza kusovha miti anoramba achidzokozerese achidzokorodza chero azvionoti hatidrowoke anenge anoramba ita setry chete kuti agara anongowina pakadhirika iyi azosangana nevasingazvinzwisise chete sangana nevasingazvinzwisise inyaya yekuti isusu hatiraramire vanhu that's why tikatokwanisa kudzokerana nani naColourful ukuona ndo zvinoratidza kuti tiri different because mumwe munhu anogona kutoregera kureconcile nemunhu achiti vanhu azviite nekuti munhu yaindituka vanhu vanozoti chii waiziya even Spraga mwana Spraga asizoraramire vanhu zvilevhu iroro because pepaya akatodzoka wani waiziya daro kana kusangana nesu zvezvidi asiri kusangana nesu ndiye aitodedza loswa uyu atitoreva vhidhiyo fara tinoona mai makatotora mavhidhiyo tichitambani munhu anga nestress neko akutsvaga loswa akupi parwarwa ndifete musanditaurire zvatete mimi wanzwa vakatotanga kundisurira kudhara but ndainyarara nekuti inini handisi munhu anoda kuti vanhu vavengane but munenge mazondibhowa handisi munhu anoda kuvengesa vanhu inini mabridge po wakatoita vhidhiyo pepe waitosuspecta nekuti uri munhu ari pure mainstincts ako aitokudza otherwise ini ndandatoziya but hatisi vanhu vakaipa ende mabridge anenge ada kutanga aona waiziya mwana anenge inini hakurumidze kuti ame makanozoonera udza munomata komusiya ndikati mwana mai ndangoti ndikuudze kuti tina Spraga usazonditsamwira kuti uyai naye kuno kuzapana vadi alright aiwa bo ndaona live alright alright bo Nanda kunongi ndarasa mari kutonga iwe shamwari ndikutsvaga kwandiri kuita ikoko waiwana nanda dibble napale alright saka musataure zvekuti anzi tete tsaki tete kudii kwavo ndosaka ndichigara ndichiramba zvimataito mwana zvinoita kuti vanhu vashaye ungoda kungoti mumamira uchida kungoti ndini tete koka mama esika kundisendera message uri seko mwana wangu ndi mama esi ndakava ndatoka bloka kandida umai hanzi uri seko mwana wangu ndi mama esi kuda umai kudaro ko kuti kuna Eva dauripwa zvimataito zvakadhakwa zviya usurirwa ende nemofamily nekungudzi family tete munhu anofanira kuyananisa anobatanidza vanhu saka uri tete wechi chitori nani kunzi hapana tete vacho ndimunofanira kutodzora ngende saka ndiudzai nanondiudza zvese mwana ende unonoti kudhurawa kwacho sometimes mwana ndekwechidofu ndozvikavapesanisa naColourful because Colourful akazotanga kuonera kuti munhu yari kundidhrowa akutodhrowa hamene zvinhu zvaari kuita waiziya
Kalafu yaona kuti plan yangu na tete yatoda uronga iri kuramba. Rega ndichisiyana nezvangende izvi zvikuda kusejusa ngende izvi kuda kudi izvi kuramba. Rega ndichiwirirana namaloti tete warwadziwa vakati pamwe Kalafu achanodzana maloti zvandaitaura. Vakamuro account. Kuda kundipwanye phone kuti inini ndite Kalafu rafu. Patinenye kuti andautsinye mwana. Gaya yavakaita. Imagine. Hanze iyanzadzi yangu. Vakambotaura naye nyaya. Komusu yanzi ndakunotora studio. Ngoti tukurekoda. Zvinoita mwana ngende mwana. Zvinoita mwana ngende zvekuti akakutarisa. Ndiri kuutsa pangu zvakawanda akavatarisa. Ukona kuti mama wangende mwana vakafanana nesu. Muna notaurisa basa vasi mziki. Muna nongotaura zvanoda. Chero kana akabhoekana waiziya mwana anongotaura. But vatori muna richi? Ende isusu atizi madofo tikatozviona. Takakuenda kamwana kuumba kwana ngende kubatwa zvakanaka. Mimi chofila kuti tina mama wedu. Zvatongoita kana tina mama zvekuti tetakajaidzwa. Singoita zvatiri. Waiziya. Skana apa vana kurara sei muswe pachuya paso pachitaura pafoni apa vana ndibheki vocalist kamwana kana uri pafoni vanenge vachitaurawo vari paside papo. Aiwa mire ndikudze something about movement movement kunoku tichapesana tega. The more yamunoda kupesanisa vanhu munopesera mawabatanidza. Like apa Kalafu angada kupesanisa Spraga na Memaka. Zvamuchose. Waiziya. But watozo ukada kurwisa vanhu ningosho vakagoma. Unotozo wabatanidza more. Akaoma. Hey windi vari kundisendera marabadada. Cause message yanga yanzi mawinda ana zvanokuita don't worry. Kuti ko wazotadza neyanzi anenge angavati ndatya here kuburuka. Kokuti maluve. Isone case titamuona. Kuzi magetsi isango fanana. Tomawoti kuzende zvobatana mwana ndakunyatsofunga nenyadza leni. Sina zvabatana. Ngenda hana ubuka leni zvekuti anzi zvidzikinyira kamwana. Ungataura zvemari yakatorwa na leni. Skai chirungo itika pane mboka idzi. Dzirudongo prova chete kuti ngenda handide. Chete. Ndo pane nyaya. Waiziya mwana kuti anzi ngenda handide. Hanzi nezuro taida unotora machatsi. Machatsi. Hanzi kando zvataendera kuna Kisimo. Kuno pamakazonosungwa. Kuti taenda nemamonya inini ende anombotaura kuti tina ngende. Aiti ndina maloti na mema akati kwenda notora machatsi nemamonya. Brai security asa security yedu. Yes. Security. Ora but atakaoma uri paizonzi security eje. But ndi Brai mwana of course. Ende vanhu vakada kutozvitsvaga. Avaoneri security. Ana Brai mwana magangster mabouncer. Antoita vanhu sick. Security ndio inoprotecta vanhu. Ana Brai ndio antoita vanhu sick. Saka zvinononangana. But Brai kana anesu mwana. Security because isusu totobhadhara imwe security. Yari pushamwari yedu kunoka security shamwari yedu. Kukaitika hondo mwana. Brai unomona achidzorera vanhu here kana ndiye antorowa. Because anenge akangofanana nesu panguva iyoyo. But munhu achitonoona Brai zveshuwa mwana. Ubva wanoita fauto security yani ya JB. Zvinononangana. Hanzi mamonya ikwa JB. Apa ndiye mukuru wacho wemamonya iwayo. Hanzi ngende and madedido vari kustudio. Aishi. Kavapinda mustudio isusu takagara kapanze pastudio. Bas. Hanzi muri kuchinyepera ngende ari kustudio namadedido vari kutogadzira hituku. Tisu tingatokuudzei nezve movement. Like what I'm just trying to say kuti
Mabrijo, she did a good thing and whatever, but like sha, and no one can wreck my home. I do the damage. Yes, kakusiyana kwangu na ngende nichamsiya kana kuti achandisiya zvisineni vanhu. Waiziya dongopruvha chetoti nangende tonetsana. Nditori nerimwe zidhori riri kupiwa rona mwana randatengerwa. Ndangoona Aleka uya akaribata pamubhedha paya manje apasisina kana space manje. Zvazara. Ko kuzochipa mwana ngende akutenga kuchiruma mwana. Achechi akachifarira. Kaya kafanana naye zvekane meso. Kafanana naye. Ko achipiwa mazita hanzi Nicky Genius na Mickey